Ini ndinonzi Chikanza chaukura. Ndinonzi Chikanza chaukura. Ndauya nenyaya yangu yakaitika musha kwandinogara. Tanga wasuma babiri wako wawena baba wako wawena. Ndinotipa musoro iyi ambuya wangu wandauya nawo. Ndichitipa musoro iyi baba wangu wandauya nawo. Ini ndinonzi Chikanza chaukura. Ndinobva kuvhireji rachaukura. Ndine nyaya yangu yakaitika kwandiri napamunini wangu, munina wababa. Munina wababa wangu akatora mudzimai wangu achimuita mudzimai. Matorero yaakamuita yanoti vakanga kutaura navakanga vakawirana pachawo, asi nini mawanire andikaita nyaya iyi ndakaiwana pakuti nyaya yakanga ichifamba yatekeshera yazara mumusha wandaigara. Yaishaya ndiudza kuti handitsanangurire kuti zvakamira sei. Ndikazowanawo mumwe chete akandifonera, asi akafona asina kuburitsa nhamba dzake. Akandihaidhira akati, munhu pauri kunzwa ari kutaura hano zvake kutendera kuita nyaya yokuziva here kuti mudzimai wako. Ndakatora nguva nemudzimai wangu ndakumubvunza kuti madzimai, mazwi ari kufamba muri kumboyanzwawo here? Madzimai panguva iyo vakambomira kutaura. Ndobva vazondipindura vakati, shuwa mazwi ndiri kuyanzwa. Ndobva ndavabvunza kuti yakamira sei madzimai, mazwi ari kufamba? Madzimai wangu havana kundrenga, vakabva vanditsanangura vakati, baba munini wenyu vakandipfimba musi wandaenda kugadzisa foni yangu musi wekutanga. Ndobva ndavati hazviite muri atezvaro. Ndobva vazondidzokera ndadzoka kuvabvunza kuti ko foni yangu yakagadzirwa here? Ndobva vatiwo foni yenyu haisati yagadzirwa, ko shoko rangu makati kudii naro? Ndobva ndavati mimi hazviite muri atezvaro. Ndokubva vazopamidza zvekare razuva retatu vachiti ko nyaya yangu yandakatsanangura makati kudii nayo? Ndopa vakabva vatiwo nyaya indaitambira. Ndokubva vanzi chiyandi tisangane kumunda kwababa George. Munda kwababa George kwakuri Nhambowo kwainge kuri kusango. Ndokubva vaenda, ndokubva vasangana. Vasangana vanoti baba munini vakanga vane $14 yavanga vanayo. Vakatanga kuda kutambidzwa $10 kuti vawirane panyaya dzavo. $10 ndobva vairamba, ndobva vatambira $4. Vatambira $4 yavo ndokubva vaita zvavakaita, varara vese. Ndobva vadzoka zvavasvika kumba. Ndobva ndavabvunza ndikati, saka madzimai, mazwi daya munotendeseka nayo here kuti yari paidi raMwari? Vakati chokwadi, ndiri kureva zviri pachena. Ndakatora mukana wokuenda nawo kwasisi vavo, takatsanangura mazwi edu akajeka. Ndakatora mukana wokutaurawo namukoma wangu, vanhu vaviri, vakatora mazwi avo yakajeka. Kuseri kwaizvozvo, mangwanani acho, mangwanani masikati, mudzimai wavo baba munini akabva auya pamba pangu achirwisa vadzimai. Vakangobvunza kuti madzimai enyu vari kupa makeri? Ndikati vari mumba. Vakati ngavabude pano. Vachingobudawo pamusuwo vabva vasanganzana nawo chabva chatova chibhagera, yabva yatova mhanda. Vanhu ndobva vaungana vachiti, ukatora murume wangu, kutora murume wangu iwe. Vanhu vanga vachindiita madimikira yekunditsanangurira, asi iwe ukatora murume wangu. Paseri paizvozvo amai vavo vakanga vasvika vachiti, ko muzukuru ukadi kunditaurira kuti ndo zvikaitwa nani nababa wako? Ndikati ndanga ndichiri kukutaurirai, ndanga ndisipo. Vati zvinondanyara iwe, ndanga chida kuti ndimushaudhe mukadzi wako. Ndo mazwi andinayo pamberi podare. Pamusoro paizvozvo, mangwanani yacho kuswera mangwana, vamunini vakabva vakwira ini dare kwasabhuku. Zvikanzi ndoda kuti ndisangane mukomana ari kundipomera. Ndobva ndati, mimi sabhuku hamugoni kuzitsanangura nokuti ndikakutarisai muri baba vangu. Saka zvatinogona kuita ndezvokuti imi mutaurirei kuti ngaaende next village anomangara nyaya yake, tisangane ikoko nokumupomera kwandiri kuita. Ndozvandinoisa pamberi podare. Right, sikunzwa nawe yako mukomana matauro wakuita. Satapa mukana uyo wakamamara. Mudzimai wako aripo? Mudzimai aripo. Mudzimai tumukumbira kuti auye padhuze. Usati masvika iko kusumasoro ngoma kuti apo kutanga ataura. Kwaiko mudzimai anenge padhuze ndozvitaura. Taura mudzimai achiuya imepo. Pamusoro yana baba wandauya nawo, ana amai wandauya nawo. Aya mashoko ari kutaurwa aya inandimaziva. Ndakatozongonzwawo sematsanangura ari kuti achiti ndozvekutaurwa nevanhu. Inandichandiziva. Right, madzimai vacho vari kuuya. Manzi kwa mashoko atoa ni kumwe. Tena.
asitaurwa nawo manzwa Isi. awo ndiani venya Ibamni. ndivamnini akuita sei Chikomba changu. aiwa satasvika ikoko ndati kuti mbamnini pakuita sei Ibaba. ibaba vaina andisika ndate zvana nai zvakanaka zvakanaka saka tafamba nenyaya yenyu zvakazara imi mamai ndimwe kwasa kutipa umbo hwakajeka nokuti ndimakaudza murume wenyu umbo wakawana kupi kwamuri imimi saka tati mutsanangurire dare kuti mashoko atawa nemurume wenyu imimi kuti mondanana nate zvare venyawo chokwadi here ipai dare maziri amunoita nhawiri muchinyatsojekesa I'm sorry. makagara pasi Afunga ini ndikane ni foni yangu ndaba mnishida kuti ndigadzire foni yangu. Ndavatamudza foni yangu ndakusimuka ndichidzokera kumba. Ndakatofamba distance vakandita ndine mashoko nema Michael. Ndakabva ndadzoka kwavari kuye vakandita ndinoda kufambidzana nemudandana nemi. Ndakati zvitino kuti muratezvara. Zvakachinzi wovhonesa foni yangu mumba ndabva ndadzokera kumba. Ndavarengedza ndapedza mazuva ndavandita foni yangu mukagadzira here. Vakati fona sindagadzira akandagadzira ndokuudzai. Makazoti chine nyaya yangu iyi ndikati zvaite kuti muratezvara. Vakati hono ndadzokera kumba. Ndakwenda kuNyova nditi mukaenda ndikaenda kuwandichandisana munda wa Mai George. Zvino ndakaenda vakatira munda wa Mai George kuita kasvika takamira kuisa mari yawo ndakwanisa $14. Wati $10 handisi kukupa ndichakupaka ndabhilivha nekuti ukuda nezvangu. Ndokupa $4. Ndakabva ndadzika tikadzika murukova nokazi warikova kanonzi Chiwiro. Ndakabva ndadzika mukarikova ndakukwiza. Tasvika pachidhundundu ndarara nawo bamuni nawo. Tapedza kudaro ndomda Yehova waenda kumunda kwavaenda indombi ndaenda kumba kwandatoa hundombi ndaenda kumba. Tasvika kumba tagara mazuva. Ndopa ndikangoona murume wangu muntu ndisingazivi kuti pane zvaanzwa mukati menzii dzake. Asi ndaitozvinzo zvingotiwa nemadimikira kuti pane murora nati zviri kufambidzana munomu. Saka murume wangu ndopa akandibvunza ndakati chokwadi vangu mwana ndikunzvengai. Ndakunzvengai musha wangu ndokupara ke ndikudzivi chokwadi. Ndakabva ndaudza chokwadi vangu mwana kuti sheshuwa ndikufambidzana nemurume ndakadana naye ndakarara naye. Zvino murume uyu akatora zvekundibvunza tikaenda kumba kwasisa wangu ndakavaudza zvokuti ndakarara naye. Vamukuru ndakavaudza vamukuru vanokwanodza mukoma murume wangu ndakavataurira mashoko iyayo. manzwa atezvara muroora wenyu uyu mwana wenyu manzwa mashoko pamuroora wenyu ndimi makavakonza vakasvika pakuzvodanana vakasvika pakuzvakaramesi hani matsana muna machita munoti kudii nazvo ndinokuvana nazvo dani imi mamai mune kangani kekusangana natezvara Kamwe chete. makaita nguva refu sei muchidanana kana kuti muchifambidzana? Ndinomboita nguva yakareba. Zvakatanga pafoni ndira kupa foni yangu. Imimi baba semazivire enyu muroora wenyu ane pamwe here pamungambotsanangura kuti anomborasika njira saatezvara? Mune pamwe here pamungafungidzire kuti makambovaka magarajisi nemuroora wenyu? hapana pandozeni kuti nyaya nayangu handiti. Saka semaonero enyu chingasake kuti muroora asvike pakunyepera atezvara kuti ndinovaziva vakapfekenura. Imi muri kuzviona seizvozvo zvivindi zvemuroora kuti ataure kuti atezvara ndinovaziva vakapfekenura, muri kuti angazvitore papi semafungiro enyu? Izvo zvinoitwa tsvagurudzo neni. Mumusha menyu muna atezvara ndimi chete? Sei vasina kutaura vamwe nevamwewo vasiri vehukama? Munogadzira mafoni? Mai vane foni yavo? Saka izvi zvavari kutsanangura kuti vakavinga foni yavo vakazodzokera zvekare kunyepa
Aikuuye pano ifoni yao ndakazibvunza murume wacho andautamidza iwo havana kuuya nefoni. iwo nouya nefoni sometimes kana kuchaji chekouya nefoni chevavatarisa kureva kuti ndo pakatoriwa mukana ka ndo pakawanika mukana wokutaura nemuroora. kusatoziyana kuti ndiri yana wandi madzimai yarimo arimo imi varimo vauya madzimai vanga vauya kuto vakasa kuti vanhu apeungana vapandu apeungana navatete vakaudzwa nyaya yacho vaenda vauye padhuze tete vachaukura varimo vatete mukadzi vakaenda kuona sisi varikuti okay pane mrama yacho ipanza uyai kuna kutangira varibewa Tangira vari. Kana vati muzoratidzo zvikwazi. Iva tinaiva. Alright. Munofana kutaurisa. Kuti muzosvika kuita butsu nemuroora wechi chikaitika. Muroora wenyero ari kunzo. Chii chikaitika? Garai basi. Garai chidimo. Zvakaitika ndezvekudaenda kanzwa nawe nemukadzi wake mukuru ane vakadzi 2. Mukadzi mukuru ndo vataura tiri kumugwete zvakanzi amai ndinenge ndikosha kukudzai. Takati ataura muroro kandi pasumuka. Zvakachinzi amai asi musazonditaura. Takati ataura murora. Zvakachinzi amai mukuziva here kuti nezuva pamakandibvunza pamuchiti amakeresha sevasiri kubuda mumba yanga iri nhabvu iri kunetsa kunzi varume venyu vabuda namaikeresha. Takati ukeza kuti kudini emaitini yazotaurisa handikunyatsoonga ukeza kuti vakero varume munhu vakabata here kana kuti zvakachinzi ndo vandiri kunzwa kunzi ndo vari kudana asi naamai nhau ini handizi asi nhau iripo ndekuti baba vari kukureterwa nyaya iyi nhau iyi yakatotaurika ini ndakakwanisa kuita sei kuira kuti dai anga ari kumukadzi wake mukuru daikwanisa kundipupurira tikati zveshuwa zvakasinzi zveshuwa mwari panguva simakuhwa ndakaenda changoti svikei isoka ndasvika padheni pavo chavilei ndasvika ndamubvunza iye angane hasho dzake dzangainadzo ndasvika ndakabatana makora tangorovana zvishoma zvishoma ndadzoka kumba mababa vangu avanga vasiko vangu vabuda vaenda kudhaveni hakuna shamatuzvawo kuti ndo nhau iri kumashuri ndagara baba vazouya vakasvika mapedzi nyaya yamukaromerana ndeyekuti varume venyu vaitorana nemuroora ndiyo nyaya ndiyo yamukasvikira muchizoiti pamukaita vashoma pachita zvandaka pamusoro zvandikandipondite shumu ndakatita shungu yekuti munhu wandinoseka naye nditaura naye nyaya kana chiri kunzi chokwadi chakakwanisa kuti amai baba vavandipfimba chii ndowedzangu kukwanisa anguita sekundirwadza chete ndipanguva ndakakwanisa kuenda nokuti umboona sandakasei ndasati ndaunzwa kuti baba vaichokwadi here vamungushoo vakauya ndakavabvunza vakati kwete iwe nawe foni yacho iri kutaurwa iyi foni yacho sofanini ndeyakashoka ndindikatomutambidza foni iyi akati nditama ichikavha ndakamuti chikavha vakarara chatakisira ini ndiri kuna atezvara muripo tati isusu nhau iri kutaurika muri inyatsa kuibata nokuinzwisisa toziva iri kuti nhau nyaya ingadai haimedziwe sosadza inorambiwa asi chokwadi chinenge tichitoona kuti apa chokwadi chechichi naika imimi chii chakazoita kuti musake kuti muti imimi handei kuno kwaasabhu kuzokurukura chii changa chaitika pamberi pomuroora nomwana wenyu pamusoro ichaita ndakabva udharweni ndabva udharweni ndakasvika pamba ndichinzwa kuti kwasabhuku vakatobhenda vaita sei vakataura nyaya iyi ndandisipo kwavakataura nyaya zvandanga ndisipo kwasabhuku ivo havana kuuya asabhuku zondiudza
ini banazoita shungu kuti inini zita rangu rasvipa kuno ine kwasabhuku ndinowabvunza kuti nyaya ndikunzwa kutenderera iyi yakamira sei asabhuku ndovanda kuti mangwana chaida kuti nyaya itaurwa asabhuku ati alright mangwana chaenda zvakanzi aiwa munodzoka mangwana cho taenda zvakanzi aiwa nyaya ingatisiyani nayo yakatopera takatombobhodzera kudhara kuti zvaukaita izvozvo nyaya yako iyi dango kuti ukabata munhu une umpowo ndopataikwanisa kuita sei kukutonga manje takatombobhodzera kudhara kuti nyaya yako iyi mamiriro yakaita saende mberi tinozviziva kuti ukachatipatara kuziva kuti panokaturike vanzwa muroora wenyu ezvida hasisiri muroora igirofrendi renyu ari kududza zvakazara kuti vakagara naye haangazviuye kuzofumbura pamberi podare kududza nhau yekuti ate zvakandakarara nawo muri kunzwa zvatiri kutaura ehe imimi muroora wenyami chokwadi tinozviziva kuti mabva kumamisha uko nhau dzataurika manzwa unozataurayo madzimai enyaya vatanzi imimi muri kugadzirwa nyaya inhau yokuti maakuziva kuti zvakaitika zvakaipa saka isisi tiri kuti imimi atezvara kududza kuti kuita muroora wenyu uya anorwara here muroora uyu hamuziva achirwara ukama hwenyu nomuroora uyu uri kurefu pakudii pakugarisana muvillage aiwa kana munhu akatogara kumarondera kana kungave kupi kana kusouth africa ari muroora wenyu mwana wenyu tikutaura ukama izvi hatisi kutaura kuzvekugarisana kakuti mukagare padhuze pamashona yadzikira sho ndemereti muzama kumudiritsira zviri kubvunzwa ndezvekuti imimi ava munopupura kuti muroora wenyu here kana kuti ukama hwenyu uroora hwacho ndohwekuti aiwa hunoenzereka uroora hwenyu nevava uroora hwekuti muroora upa hwakamira sei ndozvibudza sekuru pamwe munogona kuti aiwa uroora hwacho uri kungotaura ndokuti tese tiri nzou asi kutoti kuti ndosaka ndakamuenzera saka ndopava kuzambobvunza ukama hwenyu hwakamira sei muroora chaiyeiyo saka muroora wenyu arware handimadudza kudaro kuti arware hamuzi achirwaraka saka muroora wenyu ndeye ari kutaura chokwadi nhasi uno mwana wenyu akukwirira idare munozviziva kuti zvinoshamisa kuti mwana akwirire dare baba vake vachiti imimi makanditorera mudzimai wangu ingwa kumusha kwamunogara uku hakuna here vamwewo vanhu vasiri ukama kuenda kunongedza ate zvavo aiwa padhuze hakuna basa asi tiri kuedza kuti imimi musatipedzere nguva sokuudza kwazvaitwa kupokana kwenyu hazvireve kuti munobuda munyaya isi tenge tichitoona pano nyaya munozviziva vavakuru vakati anzi ng'anga mukadzi kana iwo madzimai venyaya vanovhuridza munadzo vagona kuchengetisai mwana asiri wenyu achiziva kuti mwana wenyu wanhengi saka zviri kududza amai ava ndozvechokwadi nokuti ivo ndo vamukarara navo mukupabata papekutaura hazvishamise hamusiri mimatanga vadowanda kana imo muno mudare munomu vamwe vachinombouya kuno vakawanda ndikumwe ndikuona kuti vana vanenge vakakufanana kuda pamwe baba naamai mukaroora kunhu kumwe chete kwavo kuzoti pamwe dzimwe nguva mai dzimbobatanidza kuti muramuramu ai pakakuita kakakufanana mukaroora kunhu kumwe chete here kufanana chete hapana ukama ndio zvambotaurwa nachangamiri munomu dare risati ratanga vachitaura vachiti hatichaziva zvikonzeri kuti chii denga raramba rikadai hatizvara nemuroora wakuita sei varikuita sezvineiwo ndonyaya yatabva tatanga kusanganidzana nayo iyo naika funga kwe ava iwe mukadzi wako uyu ndokuenda kurovawo nonyaya yekutora muroora murume waningi iweyo nenyaya yekutora muroora wo ndokuenda kurovawo uye ndobva taura nemukadzi wako akawirirana oyo akawira muroora wenyaya yekuti iwe waitorana nechi
imuroora iwe uramba uchiti haiwa unoti zvine chizvo kwete ndabvunzai kubvunzai wamurume kubvunzai kusatoziva changamire nekuti pakugara panongoitwa zvakasiyana siyana muroora varachitaura pakugara panoitwa zvakasiyana siyana mumwe anogona kutaura nepasiripo sezvo singazivo munhu vanhu nepasiri azomataura nazvezviri ya singanyanyopedza zvedunguva zvamakarangana naadzimai venyu hazvishandi. Makazosara muudza adzimai kuti zvamaita matiparisa mhosva maburitsa umboo ndokuchibva magadziridza mazwi ekuti imimi chitaurai kuti akakuudzai akataura nyaya yekuti vari kugadzirirwa nyaya. Iwayo mazwi iwayo makarangana muri vaviri naadzimai venyu. Zvinoda kuudzai kuti mazwi iwayo haashandi nekuti chakatanga ndicho chakachenjedza. Adzimai venyu ava varwari ava kuti vanzwa nyaya vobva vanorova muroora zvisina chibatiso chakanyatsosimba kuti pane umboo. Ava chokwadi chese vanacho asi vakazoziva manje kuti zvavaita chachibatiso chekuti ivo vasungirira imimi ndokuchibva maonesana kuti todii kuti mombe dzisabude ndokubva magadzira statement ramakagadzira iroro harishandi. Tiri kuti umboo tiri kuhwana kubva kuna adzimai venyu chero zvazvo imi mungarambe muchiramba asi umboo huna adzimai venyu nemuroora wenyu wamakarara naye. Adzimai venyu vakanorwisa muroora vachiti iwo uri kutorerei murume wangu. Muroora wenyu ari kupupurawo kuti zviro kwazvo atezvara ndinodanana navo. Saka ipapo kana mungarambe zvingadii chokwadi ichocho hachimbofushirika nezvakaitwa naadzimai venyu nemazwi ari kutaurwa nemuroora wenyu. Dai vakatonzwa unzi muri kukiriyeterwa nyaya chekutanga ava vaitoyako kuudzai vasina kuenda kune vanhu. Chenjerai pane nyaya yandiri kunzwa yekuti muri kugadzirirwa nyaya. Munhu ari kugadzira nyaya enda kunorwiswa here. Iri shoko makazoritaura manje vabva kurwisa. Chitaurai muchiti kuti zvibude. Manje kunokwa hazvibude. Chero mungarambe muchiramba asi chokwadi ichocho chakakwana. Ini ndinoona sekuti tingarambe zvedu tichitenderera nyaya iyi. Nyaya iyi yakapera. Atezvara vakatora muroora vakamuita mudzimai zvine umboo uri kubva pamudzimai wavo nemuroora wacho. Tatenda. Ndandida kungopinda padiki sati taipinda kuna changamire. Ndandiri kuti nini mashoko akataurwa muvillage handika semafunga kana kuti semanyepo wakambanzwawo here kuti mimi kudanana nemuroora wakambanzwawo tete sematsananguri aita handika imandi makanzwawo here kuti mashoko ari kutaurika muvillage handi makanzwawo inini ndati makanzwa here makanzwa here zvakanaka handika imi mashoko aitaura muvillage makanzwa handika uyu murume wayo akadii futi uyu akanzwa uyu mukadzi akadii futi akanzwa zvinoreva kuti village raitaura nhau iyi rainyepa akanga asiri chokwadi. Nhasi mudzimai uyu ari kunyepa futi hachiti chii hachi chokwadi. Kuona kwenyu imimi tingati pane nhema ira kuonawo kwenyu ambuya mungati pane nhema ira ambuya chokwadi hachife chakakundwa nenhema uye chokwadi hachifushiriki. Imimi mapfungwa yekuti ega tinobudisa murume munyaya imi chinyatozai kuti nyaya iyi yatotaurika muvillage muchitoinzwa munoza kungonzwa chinhu chete so kungonzwa chiri nhasi so haungabva utobatwa nehasha utorwisa munhu nokutodidi zvingaitiki pasina chimwe chinhu chaonyatsoona zvakanaka. Ambuya usadhifende murume wenyu pamhosva yaainayo. Ndinoziziva here kuti kutonza munhu mukadzi wemunhu kana ukatodza kuzorana imhosva ndanzwa hapana kakohwa kamukatoeresa zvenyu munogara sabudai chaukura kuteeresa kakohwa kamukaenda kurara natezvara manga makuteeresa kakohwa karwizi ndizvozvo kanonzani karwizi kacho chiwiri mukunzwa karwizi kamukarara nemuroora karwizi kamukarara nemuroora mukaziva makanzwa
Anoziani? Kamkaenda kueresa nomuroora. Alright. Ndinotaurawo zvishomananya atiti munoona imimi atezvara imimi kana tiri muno isi totarisa fesi yomunhu madzimai venyavo ndovari kutoita kunge ndo vakarara nomuroora vakabatikana zvinudza kuti ichokwadi. Saka tiri kutaura kuti atezvara nhau dzorudzivo ndo dzinozivikanwa nachangamire kuti nhau kana dzakadai dzinomira dzakaita sei. Nyangwe dei mungapokana handizviziva handidi vari kuzviziva ndiye muroora wenyu nhasi unoicha kuitai kuti muuye kuno muroora udei papasina muroora uwa mukatora mungadei musiri kuno tatenda. Imba nyaya iyi yazhinya uye runyararo rupamberi papa yedare vari kuruona kuti akonyiwa asiye pachivadare asi nyaya iyi pakushirya kwaitwa nemakurukota chokwadi changooneka kuti chinotendwa kuti ndinojaisadza mboso vaibvumiwe izi asi kunokuwo changamire ndinotenda chaizvo kuti uchenjeri hwaMwari hwaitisati nyaya ikurumidze kupera. Ndokuda kwaizvozvo taakuisa muruoko rwenyu kuti vana atezvara muno muvakujairira kuti panyaya yegege tinotonga muno tototonga madzitezvara 2-3. Saka taakuti ichangamire madzitezvara aya kuramba ichienderera mberi nokutora varoora ivo vana varipo vanoitwei kuitira kuti vari kuteerera vana atezvara vaidawo vazive changamire kudunhu renyu maitwa nemadzitezvara aya. Nyika irikuoneka sekuti iri kudzivirirwa nechekutatu HIV and AIDS. Toda kubvunza vaviri ava kuti vakasangana vanga vakadzivirirana here? Vangari kudzivirirwa kwakaitika here? Naya mai? Wakapfeka protect. Wakapfeka protect. Maita new secretary tisingapedze nguva tine makesi akati wandei zvichida risaka mushona tine takangonyarara dzimwe nguva tichizva nyaya inenge yapera kare. Ndoda kuti ndinzwe kuti iye wokutorwa mukadzi nababa chii chaari kuda kuti aitirwe zvii zvauri kuda iwe kuti ndoda kuti inini akandipa zvakati akandiripa zvakati taura zvako wakasununguka tinzwe zvii zvauda kuti uitirwe nababa wako apa. Shangami baba ine vanotondibhadhara mombe 2 akandishora mwana wavo. Wazvinzwa zvekutaurwa anzi ndinobatwa nenhuzvu yekurara nemuroora zvandambotaura pakutanga paipaini taremerwa semadzimambo hatichaziva kuti chii chirikuitika munyika umu. Vanhu vakuorwa nemheni mvura isina kunaya, mvura yatadza kunaya. Zvinhu zvinonyadzisa kuti baba munini baba unobvisa bhurugwa muroora zvinofumura nyika kana chivanhu chedu hachifambe zvakanaka. Saka ndikuti mombe idzodzo dzaataura dziri mbiri ndikudzida dziuye. Ndakaitofunga kuti semadzimambo patichasangana svondo inoita toti ana baba ana tezvara ivava vari kutora varoora toti mombe 5 here kana mombe 4 kuti toti danga rese remombe kuti vanhu vadzidze kuti hazvitenderwi nokuti vanhu havasi kutya kuti ndakanzi mombe imwe chete hazvina nebasa rese. Saka ndoti mombe 2 dzaataura idzo dziuye ndozoda mombe inoenda kumhondoro yauchabvisa futi imwe chete nemakuna yekuti maenda kukarukova muchionerwa nemiti nemashizha nemasvosve zvakare mudunhu madotito. Ndoda futi imwe mombe. Zviri kunzwika zvinhu izvozvo tiri kuzvida patinoita next sitting yedu tajamba svondo iyi
inuye tukuda zvinhu zviri kudari kwamama zviri kunzwika tapedza nemo ari mumbinga tatau 4